Chidzidzo chandoda kudzidzisa vanhu chidzidzo chakadai chandachiti chinonzi hunhu. Chinonzi hunhu pamunhu itsika. Zvinoreva mweya nenyama zviri pamwe chete. Pane tsika inosungirwa kuti munhu anenge akabatwa pamusoro anofanira kuita. Rukudzo pakudeedzana pachedu vanhu vanonamata kumasowe nemazera edu. Nemabasa edu atakazodzwa kuna Mwari, tine nyasha kana kuti mabasa atinopiwa kuna Jehovha. Tinoona kutungamirirwa nemunhu mudiki kwatiri, but Mwari ndiye amugadza utungamiriri. Mwari uyo ari kutsvaga kuti imimi munomukudza here Mwari pabasa rake raaita. Iye ndiye asarudza chipo chake kuti tinoona mudare anogona kuita munhu ane 17 years kana 20 years, but anenge akapiwa chipo chehana. Chipo chetsananguro, chekubata, chipo cherukudzo, chipo chekudzidzisa, chipo chekuenzanisa vanhu vakatadzirana. Anotonga nyaya asingatarise side, haafevhere. Anotsvaga kuti dambudziko zvaravepo, ndeipi nzira yatingatore kana danho ratingatore rinogona kubatsira vanhu vatadzirana kuti vagone kubva padare vachiwirirana. Munoziva here kuti nhau dzizhinji kana matare mazhinji vanhu vakaenda padare vanobva vasisataudzani, vanobva vasisawirirani. Zvaenda kuti vaenda pamutongi asiri mutongi wemhosva, vakaenda pane muenzanisi kana mutongi wemhosva anoenzanisa dare kuti rienzane, kureva kuti vakuru nevadiki vanoenzana, vanoyanana, naivo vanogona kugarisana zvakanaka. Saka kumasowe kune runonzi rupawo nerusimbiso, kune rudzi rwemasowe, tongue, kana kuti kanditi rurimi rwekumasowe. Vanhu vekumasowe kana vachidedzana havaitane iwe iwe, vanokudzana amai, baba, madzimai, madzibaba, mutungamiri, baba vangu, amai vangu, handiti musondosi, baba musondosi, zvinoremekedzo. Munhu wekumasowe haatye kudedzwa kanyangwe nezita rake kuti madzibaba Simabi, handifaniri kuvhunduka, handiti handifaniri kukanuka kuti ndadedzwa kuti baba Simabi, handiti ndofanira kusununguka pazita rangu. Ende hunhu hunoitwa zvisinei kuti pasocial media kana kuti paground une vanhu kana kuti uri wega kana kuti uri parengi kana kuti uri kubasa. Tine vanhu vanochita vanoda kuita hunhu kana pane vanhu, kana vavega kana pasocial media vanorasa mukanwa, havana tsika, vachitemba kuti ari kuZimbabwe kana kuti ari kuMozambique kana kuti ari kuSouth Africa, havagoni kutaura nevamwe zvakanaka, vachitemba kuti hapana zvandinoitwa. Ende foni haina nyadzi. But ndoda kudzidzisa kuti pamutendi kana pamunhu, iva munhu ane hunhu hwokuti vanhu vanokuziva nevanhu vari kufundisa, kune vanhu vanofanira kudzidza kubva pauri. Muri vanhu rudziiko imimi musina zvidzidzo zvakanaka imi? Apa monamata nomweya. Chechi chaiyo inofanira kunge iri number one chechi yekumasowe, nokuti tinorarama nemweya, mweya direct kubva kuna Mwari. Zvidzidzo zvedu isusu zviri kubva pamuromo womweya mutsvene, saka tofanira kunge tiri pamberi parukudzo pahunhu, kuti munhu aremekedzwe hunhu. Nyangwe imimi baba kana amai muchateerera audio yangu, kuti muremekedzwe nevamwe, nemiwo munofanira kuvaremekedza, zvisinei kuti vakuru kana vadiki, ndoti muremekedzwe. Gudo guru peta musoto vadiki vako. Ukatadza kuita hunhu pavanhu, nyangwe uri mukuru, nyangwe une nyembe dzinengei, hazvibude. Daupa muenzaniso, purezidendi chaiye anofanira kutokudza baba naamai vake, nyangwe ari purezidendi. Purezidendi atori nevabereki, vabereki vake vanotomuti mwanangu regedza zvauri kuita uyu hausi hunhu. Vanotomutsura kana kutomutsura kuti mwana zvauri kuita hazisirizvo. Naiye anotoziva kuti baba vake vakauya apa ndibaba, kana abva apa iro raabasa. Saka hatidi manje hunhu hwekuti kana uri shefu kubasa wosvika kuchechi kumba yaMwari woda kuita bhosi, woda kuita bhosi nekuna vabereki vako, woita bhosi kuhama neshamwari. Zivai pekumaneja nepekutira chimaneja. Chimanagement chenyu chinofanira kuonekwa chinoitirwa papi, ani mukuzviona. Nyangwe utungamiri chaiwo haudi udzvinyiriri. Nyangwe kuva baba pamusha, usadzvinyirire vanin'ina vako kana kudzvinyirira vana vako nekuti ndiri baba, chandatotaura ndichocho, ndiri amai, chandataura ngachiitwe zvenharo. Aa, munhu anonamata anodzidza kuonesana nevamwe, anodzidza kugamuchira matambudziko ari mune vamwe. Gonewo kurarama nevamwe muhunhu. Ukashaya hunhu haushandike newe, ukashaya hunhu haunamatike newe, ukashaya hunhu hausumudzirike, haugarike newe chaizvo, haubatsirike, unenge usiri munhu akanaka. Ndosaka vanhu vachipiwa manickname, vachipiwa mazita nemadunhurirwa, zvinobva pakuti munhu haana hunhu. Kuti munhu azonzi mbavha anoba, kuti munhu azonzi pfambi ane chipfambi chiri maari. Saka ndikutaura chete muchidimbu kuti vanhu ngavaremekedzane, ngavaite hunhu, ngavaite tsika. Hazvina basa kuti uri wega, ita hunhu. Uri papi, ita hunhu, kwete kuti handiri ndega handiite hunhu. Ndiri kukoshesa chinhu chinonzi hunhu. Vapostori vazhinji havadi kutsurwa. Akatsurwa pasangano anotama. Akatsurwa nemuporofita pasangano anobuda kana akaporofitwa zvakaipa zvaari kuita anobuda achiti muporofita haasi right, haana mweya, ane mweya wekuonererwa, sei azondifumura, sei ataura zvakati. Asi mweya une kodzero yekuti uudze munhu kuti siya tsika yakaipa. Ndomweya wakatonaka iwoyo. Pane kupuruzirwa puruzirwa, ha amen amen amen. Hazvibatsire kuwanda asi pakuwanda kwenyu pasina chokwadi chaMwari. Ndine rimwe shoko randiri kutaura. Vazhinji havadi kutsurika. Hazvinei kuti muimbiri, muporofita, musondosi mudare akada kungonzi baba apa maresva anotsamwa masvondo matatu ayo kumasowe anobva atoti next week acho ndoreurura kugumbuka kubatikana nekuti watsuurwa. Tiri kunamata chienda kupi kana musingaudzike vatendi? Handiti pane chinhu chinonzi kutsiga. Shoko rinonzi kutsiga rinobata tsananguro, rinobata munhu. Mumwe wedu anoporoftwa nomweya mazwi akarema Iwe nadzo tsananguro. Mani mai nhingi vazoporofita kuti achazozviuraya ka. Atoporofitwa kuti imba yaamboigara. Haa che zvakatomomera. Haa mweya watotaura kuti achatorwara. Hapana kwazvinomboenda. Nazvo nedzimwe tsananguro dzisinei nesu. Tsananguro dzevanhu hadzifaniri kuti dzifambe nevapostori. Tofanira kutobatsira vamwe wedu kunamata. Vazhinji totoseka kuti haa nhingi arwara. Haa azodai so anzi haasi kushanda. Vanhu votoseka ari kutambura nhamo yazomutsvuda asikana. Bwi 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 kuseka. Vanhu ngavaite hunhu, ngavadzidzeiwo kuva vanhu, vanhuwo vanongoyemurika so vanhu vari uniform. Kuvanza mutungamiri ufanana naye. Fananewo nemabasa anotorwa nomweya. Mweya zvaunotora ndizvo ngazviite. Vazhinji chaiyo chaiyo ka, kana tapinda musangano remasowe tofanira kuita vana vemweya. Kana zvanzi uri mwana wemweya, kureva kuti tinofanira kurarama tiri muzvido zvaMwari Baba. Mwari havauye panyika, vanotuma Mweya Mutsvene nengirozi dzavo kuzoshanda. Saka zvinenge zvataurwa ndozvinofanira kuteedzerwa. But tine bato rinopikisa. Tine vanhu vakapinda musangano iri asi vasinganamate musangano iri. Vakateera kuti ndikanamata ndichakomborerwa. Vakapindira sangano iri kuzouraya sangano. Kune masoja akapinda musangano iri kuzorwisa sangano. Kuti vanhu vari kumasowe vaite confusion. Pega pega pane chakaipa zita rako ngarisaappear. Pane chakaipa zita rako ngarisaappear. Itowo munhu ane chimiro. Munhu anokudzikawo so. Handimukunzwisa. Ndangoti zvangu nditaure nyaya yekutsiga iyi. Vanhu vanofanira kugona kutsiga kutiwo munhu ane hana kuti kana ukanzwa tsananguro dzako iwewe imbodzikama. Kurota hope so kudzikamawo so kuti hana kutiwo munhu mukuru. Chinonzokura ipfungwa injere nekudzikama. Munhu akasadzikama anoramba achingonzi mwana mudiki. Saka toda kuti tikure ende vanhu vadzidze kuita zvisungo zvekubatana. Kana ndichiti kubatana ndezvekuti mumwe wedu akawirwa nedambudziko tofanira kumira naye, tofanira kumubatsira. Ndezvipi? Nepa, kubatsirawo nepaunogona nekuti mangwana ndiwe uchawirwa nedambudziko. Eh, mangwana ndiwe uchafawo. Mumwe akafa ngatimuchemei. Mumwe akati anyaradzwa ngati ngatimunyaradzewo. Nekuti mangwanawo ndiwe uchafa. Andikona uchada kunyaradzwa uchada kuchemwa. Ende panhamo yako nepanyaradzo panofanira kutaurwa chokwadi. Hapafaniri kuzonzi haa tainamata navanga ari munhu akanaka aibata pfumbamwe. Kubva pawakapinda musangano pfumbamwe hauzive zoto chero haurizive kumusangano hausati waenda panoifamba vamwe rwendo kana kumuteuro hauendi panobisa vamwe tsigiro inosumudzira imba yaMwari hauna chaunoita unonge uri mudziyo uringori munhu aringokura ungorimo uri gundamusaira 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 Mwari anoshandirwa newe handiti newe munhu shandira Mwari wako ndapedza zvangu ndingataurise panapa.